It's a good morning to you all. Welcome, welcome, welcome to our prayer session, Daughters of Virtue. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. I want you to begin to share our broadcasting. Before we do anything, begin to share our broadcasting. Share it to your friends, share it to your relatives. Just share wherever you are. Share. Begin to share our broadcasting. Invite as many as you can so that they'll come and benefit from the word of God as well. And go share to my friends, and go share to your sisters, to your brothers, and go share. Please, may you as well indicate where you are joining us from, where you are connecting from. I'm seeing ladies from UK. God bless you. Thank you so much, Elizabeth. I'm seeing you from Dayben. God bless you. Thank you so much. I'm seeing Melody. Thank you so much. Love you too, Melody. God bless you. I'm seeing Charity Chidembo. Thank you so much. You're connecting from Pretoria. God bless you. Continue to share. Continue. Last week, only 5 people shared our broadcasting. Today, I'm praying that you can share as many as you can. I'm waiting for people to share. To share. I think 100 or 150 who will share our broadcasting will reach to men with this gospel. Satendere soko ra Mwari kuti ringo benefita iwewe chete. But as you share, you never know what you are doing to that person. Maybe at a critical condition where he's asking many questions from God. But if you share and if he hears the word of God, I know God will minister to that person and many answered questions will be answered. Beatrice, thank you so much. I'm seeing you. Rumbidzai from Ruwa, thank you so much. God bless you. Mwari vakuitire zvakanaka. Tine musoro shoko kuti Mwari we vurai tsamba. Vurai tsamba. Verengai tsamba Mwari. God bless you. Maposa from UK. Thank you so much. Thank you so much. Continue to share. I'm going to introduce our speaker, Tashika, at least 400 to 500 people. So continue to share. Continue to share. Paul kushare ipapa, begin to pray. Namata. And to those who are joining us for the first time, I just wanted to let you know that TOV, we are not a church. We are just a network of prayer. We gather together from different denominations just to encourage every woman to pray. Then after that, we encourage you to go back to your different churches. And I always say that there's no church that is better than the other. Your faith, your belief will just turn your destiny to be glorious. Kutenda kwako chete, wherever you are fellowshipping from, mukangotenda kuna Mwari vanokuitira zvakanaka. So no one can say my church is better than this church. Tinonamata Mwari mumwe chete. So DOV, we are not a church, and I encourage you to always go back to my different churches edu to fellowship there. So we just want to thank Molly. I'm seeing you. You are connected as well. Rudorunesu, thank you so much from Limpopo, South Africa. God bless you. Mwari vakudenga vakuitire zvakanaka. Tasari wani vanhu 50 kuti tisvike pa 400 before I introduce our guest. Continue to share. I know as Daughters of Virtue, we can reach as many as 1,000. We can reach as many as 1.2. So continue to share. Continue to share. I'm seeing No Musa. Thank you so much. Thank you. I love you too, No Musa. God bless you. I'm seeing Rudo Bless. Thank you so much. Tsamba ngai Verengwe. Mwari we Verengai Tsamba. Tine matsamba atakanyorerwa from different angles. Umwe akanyorerwa tsamba yekumiswa basa. Umwe akanyorerwa tsamba yedivorce. Umwe akanyorerwa tsamba yekunzwa batwa kenza. Asi tiri kuti Mwari ndaverenga but imiverenga iwo nekuti tinoziva kuti Mwari kana ikaverengwa nemi something will change. Botswana Pingi, I'm seeing you. God bless you. Thank you so much for connecting. Thank you so much. Today is not a day that you are going to regret. I tell you, the heavens are open. Denga rakavhurika. Mwari vari kuda kuropafadza vanhu vavo. Mwari vari kuda kushumira muupenyu hwevanhu vavo. Mwari vari kuda kuvhura the hidden mysteries that has been hidden unto us for ages. But Mwari vari kuda kushandisa muranda wavo to open our eyes that we may be able to see that which God has already prepared for us. Year 2020 years ago.
yako. So begin to share, begin to share, begin to share. Vimbaina Shemparutsa. God bless you. Thank you for connecting. Mwari vekudenga vakuitire zvakanaka. Just indicate where you are connecting us from. Indicate where you are connecting us from. Indicate. And as you are indicating, please tanga kunamata pauri ipapo. This is the day that the Lord has made for me. I will rejoice and I shall be glad in it. Kuneva to connect right now. I just want you to follow this prayer. Utedzere mumashure mangu uti Ishe Jesu, ndinokutendai nekuti makandifira pachikomo cheKalvari. Ndinobvuma kuti ndiri mutadzi uye ndakakutadzirai mukuziva ndikakutadzirai mukusaziva, asi nhasi ndinopupura nemuromo wangu kuti murishe namambo. Makandifira, mukandisuka, mukandichenesa, zvivi zvangu zvakaregererwa pachikomo cheKalvari. Mangwanani ano ndinopupura kuti pindaiwo mumwoyo mangu, muve Ishe namambo upenyu hwangu. Mundiregerere, mundishambe, mundipe upenyu hutsva hwekurarama mamuri. Nditange kurarama mararamiro amakaita panyika. Maive munhu asi maive Mwari. Maive munhu asi maitaura naBaba. Maive munhu asi hamuna kurarama muzvivi. I receive you as my Lord and Savior from today onwards in Jesus' mighty name. Toda kupembera pamwe chete tititi makorokoto kune avo vagamuchira Jesu. Makorokoto kune avo vapuwa simba, nekuti Bible rinoti kuna John chapter number 1 from verse number 12, kune vese vakamugamuchira vakapuwa simba rekunzi vana vaMwari. Saka toda kuti makorokoto kune vese vamugamuchira, nekuti from today onwards makunzi vana vaMwari. You now have the right to partake from the blessing of your Father. You now have the right to use the authority of the name of your Father. Saka toda kuti makorokoto zvawamugamuchira, I want you to find a church that you are going to fellowship with. Tsvaga church yekunonamata uri iri padhuze newe iyoyo. Usazvipinze busy nekuti ndoda kutsvaga yaprofetess. Usazvipinze busy nekuti ndoda kutsvaga yaApostle Bura. Pauri ipapo pane church inotenda muna Mwari, inoverenga soko raMwari. Zvakakosha kuenda kudenga, haisi nhau yemachechi, nekuti Jesu unotaura kuna John 4 inoti nguva yatokwana nazvino yakwana yekuti vanomunamata vamunamate mumweya nemuzvokwadi. Mukadzi womuSamaria ati maakuti confuse, madzibaba edu anoti kugomo iro, imi munoti kuJerusarema. Saka kunamata kwechokwadi ndekupi? Jesu akati vanonamata mumweya nomuzvokwadi, kwete kuti vaenda kugomo kana kuti vaenda kuJerusarema kana kuti vaenda kupi, asi vanamata vari pavari ipapo mumweya nemuzvokwadi. So I just want to say congratulations to all those who have received Jesus Christ as their Lord and Savior. And unotsvaga church yekunamata. Allow me right now to welcome our guest who are up here on the screen. Want to welcome our guest, Apostle Bura Mangwanani Mamukaseni. Oh, good morning to you, prophetess. It's a blessing to be invited on this platform. Morning, Apostle Bura. Morning. Morning, Munu Mwari. Are you hearing me? Pardon the network of our guest. I'll continue to speak to him. Morning, Apostle Bura. Woman of God, morning. Are you hearing me? Network yenya isikubata mushe. Okay, let me just try to work on it. Let me try to work on it. Because ndinengeda kukunzwa imunhu waMwari. Excellent. Notenda Mwari. Okay, thank you for coming to minister to us. Amen. Ndinokudza Mwari zvakanyanyisa. Challenge yeweather kunokunika kunaya karikuda kuitika, but I pray kuti Mwari vanotiitira zvakanaka. Yeah, we are. Let me just continue to ask people to continue to share their page. Muchigadzirisa a little bit because atisi kunyaso kukunzwai. So I'll just give you 2 minutes kuti munyaso gadzirisa, then I'll give you the platform. That's fine, woman of God. Thank you. That's fine. Okay, as we are waiting for our guest just to revisit his network, let's continue to share our page.
let's just pardon him because of the weather. Maybe network irikuvanetsa because of the weather, but just give him the time to say network yavo as we are waiting for him. I want us to begin to pray wherever we are, and as well we want to continue to share our broadcasting. Want to continue to share our broadcasting. We want to thank God for all those who have connected. I'm seeing more than 500 people are connected. Today is a day where you are not going to regret the power of God, the presence of God. Mwari Verengai Tsamba yangu ndambotaura ndikati kana ziso redenga rikaverenga pane zvinoitika, kana yaverengwa naMwari pane zvinoitika, kana tsamba yavhurwa neruoko rwedenga pane zvinoitika. Tinoverenga sevanhu topererwa, tinoverenga sevanhu toridza mbere, tinoverenga sevanhu tochema zvanyorwa nana chiremba handisi kuzvinzwisisa, the disease that they have diagnosed in my body, Mwari we handisi kuinzwisisa, but I surrender everything unto you. Bible noti Hezekiah unonosarenda zvakanga zvakanyorwa mutsamba, kati Mwari verengai tsamba. He spread the letter before the Lord and he began to pray. In other words, aiti Mwari verengai muzvinzwire zvanyorwa nemuvengi. Akanga anyora tsamba yakanga isiri shamwari, yakanga isiri boyfriend, akanga anyora tsamba kuna Hezekiah, akanga asiri mukadzi, akanga asiri baba kana amai. Bible noti the enemy wrote the letter to Hezekiah. The devil is a liar. To move this morning is gonna be a morning of testimonies. The goodness of the Lord. Mwari verengai tsamba, wona izvanyorwa nemweya yedzinza, wona izvanyorwa newakaipa, wona izvanyorwa opposition in my life, wona izvanyorwa Mwari. Atarirai what they have declared over my life, what they have declared against my life. But the Bible Hezekiah, as something great happened. We want to declare that is God is going to read my letter. God is going to read my medication letter. And God is going to read my letter Yavakubasa. I'm going to testify the goodness of the Lord. And zeal tsamba dzawakanyorerwa newakaipa, handiziye vamwe watonyorerwa tsamba izvozvi paWhatsApp yekunzi handichakuda, let's separate, I need my own space. Handiziye tsamba yawakanyorerwa, but today is gonna be your day. You are going to testify of the goodness of the Lord. So continue to pray wherever you are. Continue to pray and continue to share our page. Continue to share our page. Invite as many as you can. Invite as many as you can. As we are waiting for Apostle Bura to appear, we are waiting for Apostle Bura to appear. I am provoked to pray Pakomo. I am provoked to pray. Tudakutenda Mwari nekuti pakanamatwa, tudakutenda Mwari nekuti nyika dakunamata, tudakutenda Mwari nekuti madzimai akunamata akuziya kwekutizira. Kare taiti kana zvatinetsa taitsvaga natete, kare taiti kana zvatinetsa taitsvaga mwanisha Mwari, but now ndakuziya kuti mwana akarwara ndinopinda muprayer, murume akanetsa ndinopinda muprayer, mudzimai akanetsa ndinopinda muprayer, kana kubasa kwakunetsa ndinopinda muprayer, raising the altar of prayer in every individual to their full potential in Christ Jesus, that they may be fully equipped to transform the world through prayer in the gospel of our Lord Jesus. That's our vision as daughters of virtue. So we are seeing many altars that are being raised in every individual, the altars of prayer. I thank you. And I know that today is going to be your day. We want to welcome Apostle Bura, servant of God. You may take the platform in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Thank you so very much, prophetess. I hope vanhu vari kundinzwa zvakanaka. Ndinotenda kuti network iri kudzoka panzvimbo, but we thank God for you. Mwari vekudenga vakukomborere vakuitire zvakanaka. We thank God for the grace and for the anointing upon your life. We thank God for this vision that God has given you to raise an altar of prayer in every individual. I believe that prayer is our core business in the Christian fraternity, and I pray that we pray for your family,
We pray for Pastor Freddy. We pray for the entire leadership of DOV and viewers all over the world. May the Lord continue to bless you. Thank you so much for linking and for joining this broadcast this morning. I want to encourage you by the grace of the Lord just to share this broadcast. Invite as many as you can. I know that God is going to take us to places we have never been before. Right now, wherever you are, I want you to believe that there is an anointing, there is a grace that is being released right now in the name of Jesus Christ of Nazareth, and you are going to experience something you have never experienced in your life, because I believe that every now and then God releases a special grace, a special anointing for that particular day. And I don't intend to take much of your time, but I want us to get into the word of the Lord and get to encourage each other as we minister the word of the Lord. Please do me a favor, invite as many as you can, share this broadcast, do the best that you can to link other people with this broadcast. You can also share it even on your pages. I know the Lord will bless you so very much. Mangwana ano ndoda kuti tipinde mushoko ra Mwari kuna madzimambo wechipiri chapter number 19. Ndinoda kuti titange kuiverenga kubva paverse ya 10, 2 Kings chapter number 19 from verse number 10. Shoko ra Mwari rinoti, endai mundoudza Hezekaya mambo wa Judha muti, Mwari wako waunovimba naye ngaarege kukunyengera achiti, Jerusarema haringaiswi muruoko rwamambo weAsiria. Tarira, wakanzwa zvakaitirwa nyika dzose nemadzimambo eAsiria, kuti vakaparadza chose. Zvino iwe ucharwirwa here? Kako vamwari vedzimwe ndudzi vakadzivira here, idzo dzakaparadzwa namadzibaba angu, vana Gozani, vana Harani, vana Rezeni navana Idheni, pavaiva paSetani? Mambo wa Hamaiti uripiko, na mambo wa Abhidhani uripiko, na mambo weguta reSafari na Vaimi na Hena na Velva. Bhaibheri rinoti, Hezekaya akagamuchira mwadi pamaoko enhume akairava. Hezekaya akakwira kumba kwa Jehovha akaipetenura pamberi paJehovha. Ipapo Hezekaya akanyengetera pamberi paJehovha akati, haiwa Jehovha wa Israeli, iye ugere pamusoro pamakerubi, ndimi Mwari imi moga woushe hwose hwenyika, ndimi makaita denga nenyika. Verse number 15. Rerekerai nzeve yenyu Jehovha munzwe, svinudzai meso enyu Jehovha muone, inzwai mashoko aSankereb akatuma kuzozvidza Mwari. Ndinoda kuti dzokorore zvekare kuverenga verse number 14. Mwari vekudenga vachitiitira zvakanaka. Inoti, Hezekaya akagamuchira mwadi pamaoko enhume akairava. Hezekaya akakwira kumba kwaJehovha akaipetenura pamberi paJehovha. Now ndoda kuti Mwari vekudenga vatiitire zvakanaka pazuva ranhasi patiri kuti Mwari verengai tsamba, Jehovha verengai tsamba. Hezekaya ari kuti inini ndaiverenga, asi ndinouyawo nayo zvekare tsamba iyi pamberi penyu, ndoipetenura ndoti, Jehovha Mwari verengai tsamba iyi. Ndinotenda nekunzwisisa kuti Mwari vane zvavanoda kuita kuupenyu hwemadzimai akanditeerera pazuva ranhasi. Mwari vane zvavanoda kuita kunana baba, kumajaya nemhandara akanditeerera pazuva ranhasi. Ndoda kuti unzwisise chinhu chimwe chete, kuti Jehovha Mwari ari kuzomira newe pazuva ranhasi. Shoko raMwari rinoti iro, his name is Emmanuel, meaning God with us. Ndimwari vanesu zuro nanhasi nekusingaperi. Munguva dzose dzeupenyu ndimwari vanogara vainesu, uye ndimwari vanoramba vachitiitira zvakanaka. Now shoko raMwari rataverengesa kuna madzimambo wechipiri chapter 19
kubva pavhesi ya10 tiri kusangana nehondo yakanga yakugadzirirwa murume anonzi Hezekaya. Kuna madzimambo akasiyana-siyana akanga akuronga kurwisa murume anonzi Hezekaya nekurwisa Jerusalem. Now ndinoda kuti zvizikanwe vana baba nana mai kuti chekutanga chakaitwa nemadzimambo kana mambo weSiria paari kuronga kuda kurwisa Jerusalem, kuda kurwisa Hezekaya, anotanga nekuti Mwari wako waunovimba naye. Ndinofara nekuti muvengi akatanga kuacknowledge, muvengi akatanga kubvuma nekutenda kuti Hezekaya ana Mwari waanovimba naye. Ndoda kukurudzira mudikani pauri ipapo, at the sound of my voice, that even the devil, even your enemy knows that there is a God whom you put your trust in. Ndoda kuti uzvizive kuti kuna Mwari vavanotoziva kuti Mwari uyu unovimba naye. Ndoda kuti ndikuudze mudikani kuti mapisarema chapter 16 anotaura achiti Mwari ndichengetedzei nekuti ndinovimba nemi. Ndoda kuti uzvizive mudikani kuti shoko raMwari rinoti zvekare kuna mapisarema vanovimba naJehovha vakafanana negomo reZioni risingazungunutswe. Ndinoda kuti uzvizive mudikani pauri ipapo, at the sound of my voice, that if you continue to trust, or if you continue to put your trust in the Lord, you shall never be shaken, or you shall never be moved. Ukaverenga nekustada pamusoro pegomo reZioni, rakanga riri gomo rakanga rakakomberedzwa nemamwe makomo, pakusvika palevel yekuti kuti usvike pagomo reZioni unofanira kugona kutanga wadarika nekune zvimwe zvikomo zvakakomberedza Zion, kureva kuti iwewe mudikani uri kunzi wakafanana negomo reZioni. In other words, you are firmly positioned, you are strengthened, you cannot easily be moved, you cannot be shaken, because your trust is in the Lord. Ndizvo zvinoita avo vakavimba naJehovha. Ndinoda kukurudzira pazuva ranhasi kuti ramba wakaisa ruvimbo rwako muna Jehovha, because Satan paari kuuya kuzokurwisa, ma-challenges paari kuuya kuzoedza kuda kukusheka, ma-situations, problems, trial and tribulations paari kuuya achida kuzokusheka, anotoziva kuti ushekeke unofanira kutanga wabvisa ruvimbo rwako muna Mwari. But I'm here to tell you, and I'm here to encourage you this morning to keep on trusting in the Lord. I want you to know the Bible says, cursed is he who trusts in men. Ndoda kuti uzvizive mudikani kuti ukaramba wakavimba naJehovha, Jehovha Mwari wako uchakurwira uye uchamira newe. Ngakurege kwene munhu anosheka ruvimbo rwako muna Mwari. God is ready to fight for you. God is ready to defend you. God is ready to stand with you all the way. Bible shoko raMwari rinoti vachitumira shoko kuna Hezekaya, vanotumira shoko rekuti Mwari wako waunovimba naye. Vanozviziva kuti tinotori naMwari watinovimba naye. Bible rinoti vamwe vanovimba nengoro, vamwe vanovimba nemabhiza, asi kana ndirini ndichavimba naJehovha wekudenga. Ndinoda kuti mudikani pauri ipapo, at the sound of my voice, trust in the Lord. Continue to trust. Yes, put your faith and trust in the Lord. Let me tell you, brothers and sisters, when you put your trust in the Lord, it simply means you have confidence in the Lord. When you put your trust in the Lord, it means that you are standing on the Lord and your ground is firm in the Lord. It means you are leaning
on the Lord. Move neither to your right or to your left, in as much as things may go against your wish. Remain steadfast and ramba wakaisa rutendo rwako muna Kristo Jesu. Na ndoda kuti uzvizive kuti kana Satani achizokuataka anotanga akubvisa pana Mwari, because anoziva kuti ukabva pana Mwari hauchisina protection, hauchisina defense, hauchisina cover. No wonder why if you read your Bible in Genesis chapter number 4, uchaona kuti Cain paakafunga kuda kuti auraye munin'ina wake Abel, akamubvisa pa territory yake akamuendesa ku territory kwake. In other words, Cain akatora Abel kubva pa territory nepa environment yaanoziva kuti ari secure, ndokubva amuendesa ku environment yake. What am I saying today? Ndiri kuti ramba uri pa territory in the presence of God. Remain steadfast in the presence of God. Now Bible shoko ra Mwari ukariverenga zvakanaka inoti ipapo vakaudza Hezekiah kuti Mwari waunovimba naye ngarege kukunyengera. Let me tell you, my brothers and sisters, our God is a God of truth. Our God is not a deceiving God, but he is a God of truth. In other words, vavengi varikuudza Hezekiah kuti hauna here kunzwa zvatakaita kune mamwe madzimambo kuti takamaparadza, zvino Mwari wako iwe ndi Mwari werudzi rwupi achakuchengeta. Let me tell you, my brothers and sisters, the devil is trying by all means, yes, kuti ubvise confidence yako muna Mwari. No wonder why in the book of Exodus Moses paanoenda kuna Pharaoh achiti let my people go, says the Lord of hosts. Pharaoh anobvunza kuti ndi Mwari upi wauri kuda kutaura nezvake, because chinoita muvengi ndechekuti anoda kukubvisa pakutenda kwako muna Mwari, anoda kukubvisa confidence yawakaisa muna Mwari. Let me tell you, my brothers and sisters, that my God is the same yesterday, today and forever. Ndi Mwari anoita zvinoshamisa. I want you to know that thank God that Jesus became the visible manifestation of the invisible God. And I want you to know, keep on trusting the Lord. Mark chapter number 9 verse 23, the Bible says, to he who believes all things are possible. If you read Hebrews chapter 11 verse 6, the Bible says, them that come to the Lord, because without faith it is impossible to please God, and them that come to the Lord must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Never you allow negative confession, never you to allow opposing words, never you allow evil words to move you or to make a disposition inokubvisa pana Mwari. But I want you to know, ukaramba wakamira pana Jehovah, Mwari wekudenga anokurwira. Bible shoko ra Mwari rinoti, Mwari wako, Mwari wako, Mwari wako, Mwari wako ndire munhu here ari pana ari kuti ndina Mwari wangu wandakatenda kwaari, iye wandisiri kuzobva paari, ndina Mwari wandakatenda paari. Mwari wemadzibaba anoita minana nezviratidzo nezvishamiso. We do not serve a dead God, we serve a mighty God, the same yesterday, today and forever. I want to assure you kuti Mwari wakatenda ane simba. I want to assure you kuti chawakagamuchira chine simba. I want to assure you kuti wawakaisa rutendo mukati make haanyadzisi uye haana nhoroondo yekukundikana. He is the beginning and the end. He is the rose of Sharon. He is
the lily of the valley. He is Jehovah Jireh. He is Jehovah El Gibor. He is Jehovah Tzidkenu. He is the first and the last, the beginning and the end, the Alpha and the Omega. They call him Yeshua HaMashiach, the first and the last. He is Jehovah Rapha. He is Jehovah Tzidkenu. He is the creator of the universe, the creator of the heaven and earth, the creator of all the galaxies, the creator of all the stars, the creator of all the planets. I want you to know, Ramba wakaisa kutenda, munangari mumwechete, akamira ne madzibaba edu pamazuva ekutanga, ndiye Mwari watsiri kuzobva pari. Hezekiah anoti achinzwa mashoko aya, anoramba achiudzwa namambo weSyria kuti hauna here kunzwa zvatakaitira dzimwe nyika. Let me tell you, this is a strategy of the devil. Devil ari kufambisawo testimony yake yezvaakaita kune mamwe madzimambo. Mambo uyu ari kufambisa testimony yake yezvaakaita kune mamwe madzimambo. My brothers and sisters in the Lord, I want you to be like David and not akuda kunotarisana na Goliath. Asati arwa naye anotanga ataura nezvakaitwa naMwari wake kune mamwe makava, kune mamwe mapere nekune dzimwe shumba. David anoti ndakanga ndichifudza makwai ababa, shumba yakauya ndikapedza nayo, Jehovah achindirwira, Jehovah achimira neni. Wherever you are at the sound of my voice, I want you, as you face challenges, as you face problems, as you face my situations in your life, tanga kutaura nezvakamboitwa naMwari mukati meupenyu hwako. Do not allow the devil kutaura matestimony ake pamusoro pake, but begin right now in the name of Jesus to retaliate. Begin right now in the name of Jesus to face that devil without compromise, and begin to speak the testimonies, begin to confess the testimonies, begin to celebrate and to ululate before you face that battle. Mwari, Mwari, vachakurwira pamatambudziko ako ose auri kusangana nawo. David anotanga ataura nezvakamboitwa naMwari. Let me tell you right now, kana Mwari uyo akambokuitira zvinoshamisa, confess that testimony, because that testimony will strengthen your spirit. That testimony will build your inner man. That testimony will give you confidence. That testimony will give you power and strength. The Bible says, ndokubva mambo waSyria atanga kutaura zvaakaita nezvaakamboparadza mamwe madzimambo. Anobva abvunza mubvunzo wekuti saka Mwari wako achakurwira here? My God, Mwari wako achakurwira here? Ndine vanhu vari pano vakanditeerera vakabvunzwa mazwi ekuti Mwari wako achakurwira here. Pane vanhu vari pano vakaudzwa kuti dai watsvaka mishonga Mwari wako angakurwira here. Kune vanhu vari pano vakaudzwa kuti zviri nane kuti uite ufere nekuti washaya mari, vachiti Mwari wako angakurwira here. Kune vanhu vari pano vakaudzwa mazwi akawanda, vakavhundutsirwa nekutyisidzirwa naSatani, vachinzi Mwari wako achakurwira here. Ndiri kutsvaka varume nevakadzi, majaya nemhandara, at the sound of my voice, vanoti Jehovah achandirwira, because the Bible says, if God be for me, who can be against me? I am looking for men and women who are ready to confess the word of the Lord against their challenges, who are ready to confess the word of the Lord. And I want you to say, the Bible in the book of Isaiah, chapter number 59, verse number 19, the Bible says, when the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up the standard. I want you right now to respond to the chant of the enemy.
I want you to respond to the chagrin of the enemy. I want you to respond to the voices of the enemy and respond with the word and say, no weapon fashioned against me shall prosper, and every tongue that intends to rise against me in judgment, it shall be condemned. I want you to respond according to Philippians chapter number 1 verse 6 and say, he who has begun a good work in me will finish it even unto the day of Jesus Christ. If you read your Bible in Matthew chapter number 4, Jesu achiedzwa na Satani anoti zvakanyorwa zvichinji, ndiri kutsvaka varume nevakadzi vanoti kana muvengi akati achakurwira here, iwe woti zvakanyorwa zvichinji. Ndiri kutsvaka vana baba vakanditeerera, panana amai here vakanditeerera, vari kuno vanofanira kuti zvakanyorwa zvichinji. Wherever you are, I want you to type on the screen and say zvakanyorwa zvichinji. Ukamira nemanyorerwa zvakaitwa, the Lord will stand with you because the Bible says he has exalted his word above his name. Ndiri kutsvaka vamadzimai ari pano anoti according to Isaiah chapter number 40, anoti vanomirira Jehovah vachapiwa simba idzo, them that wait upon the Lord. I know that the devil is putting pressure. I know that the enemy is putting pressure. I know that they are putting pressure on you from all angles, but I'm looking for men and women who are ready to say zvakanyorwa zvichinji, them that wait upon the Lord. The Hebrew word for the word wait is kwava, which means the art of weaving. Vakapindana pindana na Jehovah vachapiwa simba idzo. Ndiri kutsvaka vashoma vari pano vanoti zvakanyorwa zvichinji. Kuna Genesis chapter 18 verse 14, is there anything too hard for the Lord? Kana vakakubvunza kuti Mwari wako achakurwira here, iwe ita zvakanyorwa zvichinji. Wherever you are, consult the word. Wherever you are, pinda mushoko uone manyorerwa zvakaitwa pamusoro pelife yako. Ndine majaya ari pano wakuda kukundwa na Satani achibvunza kuti achakurwira here pachallenge yawinayo. Ita zvakanyorwa zvichinji kuna Johana, ndinokukwazisai majaya nekuti makakunda Satani nechekare. My God, the devil is a liar. Ndiri kutsvaka vashoma vari pano vanoti Jehovah achandirwira. Exodus chapter number 14, unonzwa Bible richiti, oh, stand here, be still, for the Lord shall surely fight for you. The Egyptians that you see today, you shall see them no more. Taura manyorerwa zvakaitwa, and the devil shall be defeated. Bible shoko ramwe rinoti, Bible shoko ramwe rukariverenga rinoti Hezekiah akazonyorerwa iri tsamba chaiyo yakuuya kwaari. Hezekiah ndokubva apetenura, ndokubva averenga tsamba. Bible rinoti akaiverenga tsamba, Hezekiah akakwira kumba kwaJehovha akaipetenura. Ipapo ndo pandiri kuda kuti Jehovah Mwari, Hezekiah mushure meunge avhura tsamba, kufunga kwangu kuti Hezekiah akaona kuti tsamba haizi yake asi tsamba ndeya Jehovah. Let me tell you, anyone who dares to challenge you has challenged God. Satan wabuka mecha nekuda kwetsamba yawanyora. Ndine varume nevakadzi vari pano vakanyorerwa tsamba dzakasiyana siyana. Kune vakanyorerwa tsamba izvezvi right now pandiri kutaura newe, pane tsamba yabva kubasa yakupa last warning, pane tsamba yakubasa yati wadzingwa basa pasina zvawaita, pana anyorerwa tsamba pabasa yekuti urufungidzirwa kunzi wakaba mari iwe pasina mari yawakaba. Pane munhu akanyorerwa tsamba yekuinvestigatwa iye asina chaanoziva. Ngati Satani abhuka mecha nekuda kwetsamba yawanyorerwa iwe. Shamwari nditeerere, rega kuita zvekutamba netsamba, nekuti nerimwe ramazuva kune umwe murume anonzi Hamani mubhuku raEsta ane tsamba dzaakanyora akaendesa kumaprovinces emuAsia. Bhaibheri ukariverenga rinoti iye Hamani akazo
azosvika paakafa asvika paakafa anyora tsamba iyo. Let me tell you right now, in the mighty name of Jesus, paakanyora tsamba iyo iye hamana afa, asi tsamba yakaramba iripo. Pandiri kutaura nyaya yetsamba ndiri kutaura pamusoro pema voices anopesana neupenyu hwako. Ndiri kutaura pamusoro pema words akataurwa maybe in your family, akataurwa maybe in your business, akataurwa pamusoro pevana vako, akataurwa pamusoro pemurume wako, akataurwa pamusoro pesituation yako. Ndiri kutaura pamusoro pema challenges ari kunyorwa naSatani mukati meupenyu hwako. Kunyangwe Hamana akanga afa, my God, but zvaakanyora zvakaramba zvichitaura right now in the name of Jesus. Kusvikira vaJudha vaenda kuna mambo vakati tsamba dzakanyorwa nemushakabvu dzichiri kushanda, dzichiri valid, nekuti according to manners and customs of those lands waiti kana munhu ukanyora tsamba ikaiswa chidhindo chamambo zvakangofanana nekuti nyaya yakataurwa namambo hazvina mhosva makore mangani inoramba ichishanda. But vaJudha vanomira vanoti toita sei netsamba dzakasiya dzanyorwa nemushakabvu? Pane vakaroiwa nevakafa, pane vakataurwa mazwi nevakafa. Uri kuzviona zvinhu zvacho zvakataurwa zvichiri kuitika mulife yako. Mambo anoti kana yakadaro imi musanetseke. Mambo anoti nyoraiwo tsamba, but mutsamba iyi nyorai zvamunoda imimi. Right now in the name of Jesus, the Lord is giving you the grace and the anointing to speak against every letter, against every power of the enemy. Zvakataurwa nemuvengi mukati meupenyu hwako. Jehovha vari kuti nyorawo zvaunoda. Ndati usatambe nenyaya yetsamba iyi. Chakauraisa Naboth inyaya yekuti Jezebel ane dzimwe tsamba dzaakanyora achirwisana naNaboth, achimupomera zvaasina kuita. Rega kutamba zvakanaka netsamba idzi. Tsamba dzinobva kuna Satani hadzizi dzako. Tsamba dzinobva kuna Satani rega kudzitendera kuti dziodze mwoyo wako. Rega kudzitendera kuti dziparadze simba rekunamata. Nyangwe akanyora tsamba iyoyo toda kuiendesa kuna Jehovha. Bhaibheri rinoti Hezekaya atora tsamba akaenda nayo mutemberi yaJehovha akati Mwari we verengai tsamba ndozvandavinga mangwanani kuna ana amai vakanditeerera. Bedhenura tsamba yako, WhatsApp yawanyorerwa nemurume wako yekuti sanopeka. Ndati tsamba haisi yako iyo. Bedhenura kumuridza. Ndati verenga tsamba yawakanyorerwa naSatani yekuti haufi wakabata mwana. Bedhenura pamberi pemuridza. Ndiri kutsvaka varume nevakadzi vanoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Hakuna akanyorerwa tsamba iyo. Icharamba ichireva Satani wabhuka mecha. Kana wabata ini wabata akandibareka, kana wabata ini wabata akandisvika. Ndiri kutsvaka vanoti Jehovha Mwari we verengai tsamba iyo. Ndanyorerwa tsamba. Pane mwanasikana ari pano angorambwa asina zvaaita, angorambwa nemukomana asina zvaaita. Jehovha we verengai tsamba iyo. Varipo vana baba vari pano vanyorerwa tsamba kumabasa. Varipo vanajaya ari pano vanyorerwa matsamba ekuti hamufi mokaona basa munewspaper ukaverenga kuti mabasa ari kunetsa. Varipo vana amai vanga vachienda kunotsvagira vana nzvimbo dzechikoro vakasvika padhoo pakanyorwa kunzi no vacancy, hapana nzvimbo. Ndativerengesa Mwari tsamba yawapiwa iyo. Tsamba haizi yako. Ndinofara naHezekaya paapinda mutemberi ane mazwi ari kutaura anoti rerekerai nzeve yenyu munzwe Jehovha, chinudzai meso yenyu Jehovha muone, inzwai mashoko asanikereb. My way Malebadisha, Ekalibana Mashika, Ebarusalida. Right now, in the name of Jesus, wherever you are, there is a situation that is troubling your life. The Bible says, be careful for nothing, but by prayer and supplication, let all your requests be made known unto God. Chicha shungurudza mweya wako, verengesa Jehovah. Chicha netsa vana vako, verengesa Jehovah. Haisiri
time yekuita BP ipa tsamba kumuridza. Haisiri time yekuramba uchifunga uchichaitika sei ipa muridzi tsamba wherever you are in the mighty name of Jesus Christ. Hezekiah anoenda netsamba kuimba yaJehovha oti verengai zvanyorwa naSatani, verengai zvanyorwa nemurume wangu, verengai zvanyorwa nemudzimai wangu, verengai zvanyorwa nabosi wangu. Kune vanhu vari pano vari kunyimwa mari dzavo kumabasa, verengesa Jehovha tsamba yawanyorerwayo. Kune vanhu vari pano vari kunyimwa mapakeji zavo, verengesa Jehovha tsamba yawanyorerwayo. Ipapo pauri kumuverengesa Jehovha Mwari vari kudenga vari kuzoburuka kukurwira nezita raJesu weNazareta, nezita raJesu weNazareta, nezita raJesu weNazareta. Chii chauri kunamatira, chii chauri kukumbira Jehovha, chii chawakanyorerwa muupenyu hwako, itsamba ipi iri kutaura muupenyu hwako, ivoisi ripi rakataura muupenyu hwako, ivoisi ripi riri kukudzikisira, ivoisi ripi riri kuti hazvigoneke, ivoisi ripi riri kuramba richitaura muupenyu hwako. Ita Jehovha verengai tsamba yandanyorerwa, verengai tsamba yandanyorerwa in the mighty name of Jesus Christ. Mashakali brakadabaya lebeka tabile debeyanda ibrama kuzabalikede. Right now in the name of Jesus, I'm talking to a young lady, I'm talking to a woman right now. Anemazwi arikunzwa from different angles. Wakaudzwa kubva kuna vamwene vako, wakaudzwa nehanzvadzi yemurume wako kuti haupagari pamba ipapa. Itsamba yawakanyorerwa iyoyo ndati ingoendesa sezvairi pamberi paMwari. Mwari wedu anogona kuverenga, ingoendesa sezvairi pamberi paMwari. Pane akanyorerwa tsamba nadhokta akanzi wasarwa ne3 months nekuda kwecondition yauinayo. Tora tsamba iyoyo enda nayo pamberi paMwari. Pane vane macertificates, pane vane madegrees avainawo but havasi kuwana mabasa. Takura tsamba iyoyo unopa pamberi paJehovha unoti here Mwari ndoramba here ndisingashande. Takura tsamba dzako uende nadzo pamberi paMwari right now in the mighty name of Jesus Christ. I don't care how many letters have been written in your life. I don't care how many letters, how many voices have been speaking in your life. I don't mind. I don't give a damn. But right now, in the name of Jesus, I'm looking for people right now. Vanoti verengai tsamba imari ina ndingarambe ndakadai kushikira rini tarirai gore rakupera ndichine situation yandinayo. Jehovha verengai tsamba iya ndiri kutsvaka varume nevakadzi vanovhura. Colossians chapter number 2, he has blotted out the handwritings of ordinances that was contrary to us. He nailed them on the cross, making a public spectacle over them and triumphing over them in it. Right now in the mighty name of Jesus, I want you to open up the letter and surrender it to God. Nyaya yako yakuda Mwari, nyaya yako yakuda kuti Mwari vapindire, nyaya yako yakuda kuti Mwari vaitenge. Ndati yako yatengwa naMwari, ndativerengesa tsamba iyi pamberi paJehovha. Denga harisi kuzoramba rakanyarara, tsamba dzanyorwa, denga harisi kuzoramba rakanyarara. Let there be a reversal in the mighty name of Jesus. Let there be a reversal of every letter written against you. I reverse every negative letter in the mighty name of Jesus written against you. Every letter containing your sickness, every letter containing your predicament, every letter containing in the mighty name of Jesus, containing your family, containing your husband, containing your children, every letter contrary to your future, every letter in opposition of your destiny, let there be a reversal in the mighty name of Jesus. Verengesa tsamba yako pamberi paMwari right now. Verengesa tsamba yako pamberi paMwari right now. Tsamba hizi yako yo reka kuita BP, tsamba hizi yako yo reka kutadza kudya, tsamba hizi
saizi yako iyo rega kwenda kunorara. Tsamba ndeya Mwariyo, dati tsamba ndeya Mwariyo. Abata iwe, abata mboni yeziso ra Mwari, abata iwe, abata moyo wa Mwari. Tsamba ndeya Mwariyo, verengesa muridzi wayo, ende Jehovah vari kuzopindura. In the mighty name of Jesus. Right now in Jesus' mighty name, wherever you are, at the sound of my voice, kune vakanyorerwa tsamba kuti hakuna vanobudirira mafamilies avo, kune vakanyorerwa tsamba tarisa uone iye zvino zviri kunetsa baba ndo zvinonetsa iwewe, ndo zvinonetsa vana vako. Itsamba yamakanyorerwa iyoyo, but ndati tsamba iyo chienda nayo pamberi paMwari wamasimba ose. Tora tsamba yako uende nayo pamberi paMwari wamasimba ose. Usaite zvekutamba, rega kudzikama wakanyorerwa tsamba. Kune mumwe murume akazonyorerwa tsamba, malababa yandalaba yabada. Kune mumwe murume akazonyorerwa tsamba anonzi Uriya, akaenda netsamba akaivhara asina kuziva kuti akatakura rufu rwake. Rega kuramba wakadzikama, vhura tsamba iyo uiverenge. Unonyorerwa death sentence ukaramba wakadzikama. Rega kutendera mazwi ari negative anoramba achitaura muupenyu hwako. Enda netsamba iyo pamberi paJehovha. Uriya akatakura tsamba yake akaenda nayo ikandomuurayisa asiri kuziva makontenti etsamba. Vhura tsamba, upe muridzi wetsamba anyorera iwewe tsamba, anyorera Mwari. Rangarira kuti uri musungano, chabata iwe, chabata Mwari. Vavengi vako, vavengi vaMwari. Machallenges ako, machallenges aMwari. Ipa muridzi tsamba yake nezita raJesu weNazareta. Unonzwa Hezekiah anoti, zvino Jehovha Mwari wedu chitiponesai henyu paruoko rwake, kuti ushe hwose hwenyika huzive kuti ndimi Jehovha Mwari. Moga maiwe, chichaita kuti Jehovha vakurwire. Malababa, inyaya yekuvapa mukana wokuti vakurwire. Ukaverenga nyaya idzi zvakanaka, uchaona kuti patanga nyaya Hezekiah ari kuti unotenda kuti Mwari wako waunovimba naye achakurwira here? Kureva kuti waabheja kuda kurwa naye ndi Jehovha. Ukaverenga David anoti zvizikanwe kuti Israeri kuna Mwari. Elijah pamunabata anoti vazvizive kuti ndiri muprofita wenyu uye kuti Jehovha Mwari. Nyaya yako inofanira kuperera pakuti Mwari vagokudzwa. Nyaya yako inofanira pakuperera kuti Mwari vagosimudzirwa mukati muupenyu hwako. Nyaya yako inofanira pakuperera pakuti Mwari ndivo vanofanirwa kunge vari pamusoro iwe uri pasi. It's not about you, but it's about God fighting for you. It's about God defending you. I don't know how many letters the enemy has written. I don't know how many letters the enemy has posted in your inbox. And it's not wakanyorerwa ma email mangani. And it's not wakanyorerwa ma fax mangani. And it's not wakanyorerwa ma WhatsApp mangani. And it's not wakatumirwa tsamba ngani. Ziri kuthreatena upenyu hwako. Ziri kuthreatena your future. Ziri kuthreatena your health. Ziri kuthreatena your marriage. Ziri kuthreatena your career. I am ready to tell you today to give God your letters. Mupe tsamba dzako right now in the mighty name of Jesus. Give all your letters unto him and let him minister accordingly. Libra kozadila mayakadalaba ekayama kabaya sakalia bakada ibarusalide. I don't know whom I'm talking to, but whoever it is, I came to tell you by the grace of God that God is about to respond to your letters in the name of Jesus. Tinamara no reply, Tinamara no respond. He is not going to leave you nor forsake you. The Bible says in the book of Isaiah, a mother can forget a suckling child, but I, the Lord, will never forget you nor leave you. Right now, in the name of Jesus, never you allow anything to move you away from the power of God, to move you away from trusting in the Lord, to move you away from putting your faith in the Lord, because God is about to respond to that letter. Right now, in the name of Jesus. Mwari vane tsamba dzavakupindura iye zvino.
I don't know. I'm feeling something in my spirit right now. There are some people right now in the name of Jesus. Just this past week, you received terrible news. And the news is also affect moyo wako. Ndatitora tsamba iyoyo unopa muridzi wayo maleka ribraka siada. I don't care what the doctor said. I don't care what the physician has said, but let me tell you right now, he is a God who reverses bad situations. Right now, I decree and declare in your life, you are moving from pain to gain in the name of Jesus. You are moving from negative to positive in the name of Jesus. You are moving from gloom to glory in the name of Jesus. Right now, in the name of Jesus, you may be hard pressed, but you are still in the game. Yes, perplexed but not in despair. In the mighty name of Jesus Christ, I am here to tell you right now, every now and then make a positive move. There are things that are fighting you, but I'm here to tell you that the Bible says, for our weapons of warfare are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imaginations which want to exalt themselves above the knowledge of God, being in readiness to punish all disobedience. Right now, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Tsamba dzakagara mundangariro mako dzekuti haufi wakabudira every voice, every negative voice, every evil thought yakaiswa na Satan, every imagination yakaiswa na Satan mundangariro dzako, I am here to pull it down to the obedience of Christ in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Mwari vari kuverenga tsamba yako right now. Give your cares unto him. Ndati Mwari vari kuverenga tsamba yako right now. Une tsamba iri kuti kudii mwanasikana. Une tsamba iri kuti kudii mwanakomana. Une ma voices api akataura zviri kupesana neshoko raMwari muupenyu wako. There is a voice of failure that I'm sensing in your life. Inoramba ichikuudza kuti you will never make it. There is a voice of history. Inoramba ichikuudza zvakaitika kumashure, kuti hakuna kwauchaenda nekuda kwezvakaitika kumashure. Oh my God, there is a voice of accusation that I'm sensing in your life right now. Watojaira kuramba uchiaccused, and you are admitting and you are accepting that voice. Ndati patsamba iyo pamberi paMwari. Vangani vane zvavari kuramba vachitaura muupenyu hwako, ndatitora tsamba iyo uipe Mwari right now in the name of Jesus. I sense a voice of pain in your life in the name of Jesus. Uri kuramba uine pain nekuda kwezvakaitwa nemurume wako. Une pain yauinayo nekuda kwezviri kuramba zvichiitwa nemurume wako. Ndatitora tsamba iyo uipe muridzi weupenyu. Right now, in the name of Jesus, a voice of losses. You have lost a number of things in your life, and you have accepted there is no loss in God. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I speak a voice of victory upon your life. I speak a voice of celebration upon your life. Get ready wherever you are right now to celebrate victory in the name of Jesus. Wherever you are, I want you to type on the screen. I want you to type on the screen right now and say, I accept the voice of victory in my life. Right now, in the name of Jesus, type on your screen, I accept the voice of victory in your life. I want you to know that God is responding to that letter. I said God is responding to your case. The judge is now responding to your case. The judge is now looking at your matter right now. The judge is working on your matter. The Bible says that he is the greatest advocate. Mwari vanotonga nekururama nekubwinya. Vasingatarise zvinotaurwa nevavengi kana vakutonga nyaya dzako. Vanotarisa zvavakareva mushoko ravo. And right now, in the name of Jesus, I want you to type on your screen, I accept the voice of victory in the mighty name of Jesus. Right now,
I want to pray with you in the name of Jesus. Kana paine munhu ane tsamba yainayo right now, ndoda kuti uibate tsamba iyoyo. Kana ndichiti ibate tsamba iyoyo, kana uinayo physically, ndoda kuti uibate. Kana uine mazwi awakaudzwa, rega kana umboita ekutenderera, taura kuti ninga akati zvakati Mwari, inzwai zvakataurwa naningi. Ndoda kuti uzvitaure muprayer yako, kana vari tete, kana vari vambuya, kana ari ana ane zvakataura mulife yako, zvinopesana nefuture, zvinopesana nedestiny yako, zvinopesana neramangwana rako. Ndiri kuda kuti right now in the name of Jesus, utendere Mwari kuti vanzwe zvakataurwa nemuvengi kwauri. And right now in the name of Jesus, I want to pray with you. My Father, my Maker, in the name of Jesus, I come against every evil letter. I come against every evil handwriting. I come against any voice of failure that has spoken evil words in their lives. Any voice of pain, any voice of loss, any voice of negative experience, any voice of victory against their lives. Baba Verengai, Tsamba dzakanyorwa na Satan muupenyu hwavo, Tsamba dzakanyorwa na Jezebel, Tsamba dzakanyorwa na Haman, Tsamba dzekuda kuuraya Uriya, ndiri kunamata kuti chiverengai murimi Mwari. Kune vanyorerwa tsamba dzema health status, dzema health conditions avo right now in the name of Jesus. Tine imwe tsamba inoti nemavanga enyu takaporeswa. Baba ndiri kunamata nezita raJesu. Tine imwe tsamba inoti hakuna chirwere chamakatadza kuporesa according to the book of Matthew. Tine imwe tsamba iye zvino nezita raJesu. Kune vanasikana vari kuramba vachinetswa nezvikwambo. Tine dzimwe tsamba dzinoti if the Son of Man sets you free, you are free indeed, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, I pray for them in the name of Jesus. Let them be set free. Let them be set free. Let them be set free in the name of Jesus. Right now, as I hand over again the time to the prophetess, I want you, by the grace of God, to put your cares to Jesus. Ipanyaya dzako kuna Mwari. Tsamba yawakanyorerwa isikuzoreva chinhu. Tsamba yawakanyorerwa isikuzoramba ichitaura muupenyu hwako. Tsamba yawakanyorerwa in the mighty name of Jesus Christ. Haina chaikuzotaura mukati muupenyu hwako. Tsamba yawakanyorerwa nezita raJesu. We render it powerless. We render it useless. We render it harmless. In the mighty name of Jesus, there is only one voice that is going to speak into your life. It is the voice of heaven. It is the voice of victory. It is the voice of the cross upon your life in the name of Jesus. The voice which said, "It is finished." And in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Marababa Shandari Brakadalabaya, Lika Dibrana Mayakati Brakadabayasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, those who wish to sow, right now, there are some information on your screen. There is some information appearing on your screen in the mighty name of Jesus. Those who wish to sow, if you wish to give right now, if you want to sow into the life of the servant of God, into the life of the woman of God, right now in the name of Jesus, World Remit, MoneyGram, Western Union, Mukuru, you can put on that number, +263 778 351 559 memory Chinyenze. I want you to do that right away in the mighty name of Jesus. So right now in Jesus' mighty name, World Remit, MoneyGram, Western Union, Mukuru, +263 778 351 559 under the name Memory Chinyenze. Do that right now in the mighty name of Jesus. If you are going to use your EcoCash, do it on the following numbers: 0778 351 559. Do it right away in the mighty name of Jesus, and the Lord shall bless you. I want you right now in the mighty name of Jesus to flow in the same anointing. And I know that the Lord will do it for you in your life. Tsamba yako iri kuverengwa na Mwari right now. Ndati tsamba yako iri kuverengwa na Mwari right now. And God is surely going to answer it in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth.
Prophetess, you can take your time, woman of God. Thank you so much for this opportunity in Jesus' mighty name. Thank you so much, Apostle Bura. Mwari vakuitirei zvakanaka, vakuropafadzei, even with your family, even with Amai, even with the church that you are serving under. May God continue to pour out his anointing so that your voice will continue to deliver the nations. Thank you so much, Matitira zvakanaka, and to all our followers, may God bless you. And ndinzwe kuda kuwedzera kana kutapudza anything. The word was so much powerful, and I can feel that many people are already in their prayer rooms right now. Mwari vekudenga vakuitirei zvakanaka. Tsamba kana dzaverengwa nedenga zvako zvanaka. Mwari vekudenga vakuropafadzei. Till we meet next week. God bless you. Love you all. Amen.